penya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo simanditenga dawa wenyu narini ngaipute mwenye yeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo Sungi kube, nangonde.
kukwazisai mose vana vaMwari muzita raKristu Jesu. Mukati menguva dzino toda kucherechedza pfungwa inobva muna zvakazarurwa chapter 22 pavhesi ya 12. Musoro wenyaya uchiti tarira ndinokurumidza kuuya. Behold, I come quickly. Ndichaverenga. Tarirai ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nomumwe sezvaakabata. Behold, I come quickly, and my reward is with me, to give each one according to his works. Jesu unotaura mashoko akatarisirwa, inove tariro yamazera namazera, kubvira kuna Adamu kusvikira kumunhu wekupedzisira achazvarwa agowanikwa ari mupenyu kana akafa naJesu. Mashoko aya ndekuti Jesu unouya. Kuna Adamu yakava vimbiso yokuuya kwake, asi haana kumuona achiuya. Kuna na Enoki, ukaverenga Bhaibheri rinoti Enoki wechinomwe wakaprofita kuuya kwaJesu, asi iye amene kunyange akazoshandurwa akaenda kudenga haana kuona kuuya kwaJesu. Vana Pauro vanonyorawo, Ishe amene achaburuka nehwamanda, zvino isu vapenyu vakasara tichashandurwa, kureva kuti nemumazuva aPauro waitarisirawo kuuya kwaJesu, asi haana kumuona achiuya. Jesu osiya ataura kuvadzidzi, rindirai paJerusarema kusvikira mapiwa chipiwa chaMweya Mutsvene. Kubva vadzidzi vaparidza kuuya kwaJesu, asi vose vakapera vasina kumuona achiuya. Ichi chitarisiro chamazera, itariro yamazera. Johani unonyora, tarira ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, asi iye wakasvikopa kufa asina kuona Jesu achiuya. Saka kukurumidza kwaJesu kuuya kuri papi? Mazera namazera akatarisira, asi Jesu haasati auya. Kusvikira vaimbi vekare vaimbawo rwiyo, tenzi kozowarini mosa tema svika, moyo yedu yaneta nekukumirira, yova rini yongu uva inopenya kwazvo, kupenya kwembiri nekuonekwa kwenyu. Kunyange vaimbi vekare vakatitangira vakaimba mubvunzo wamazera namazera, kozova rini tenzi musati mabuda kumusha. Vatendi venyu vatozara nezvivi, vashoma ndo vachakamira murufaro rwenyu. Saka Jesu unouya rini? Unouya rini? Iye akati tarira ndinokurumidza kuuya. Kana vadzidzi vakazobvunza pana Mateo chapter 24 pavhesi ya 3, wakati agara pagomo remuorivhi, vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati, tiudzei kuti izvozvo zvichagova riniko, nechiratidzo chokuuya kwenyu chokuguma kwenyika chichava chipiko? Jesu kubva apindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Teerera vana vaMwari, nyaya yokuuya kwaJesu yakatarisirwa. Ini ndakaitarisira, kuna vamwe vandotoziva vakaitarisira,
kuna vamwe vakuhunika nezvinoitika muupenyu asina Jesu asina kuuya. Saka Jesu aiti ndinokurumidza kuuya, wairevei? Uchauya rini? Ndirini? Kozova rini tenzi? Ndakambosangana neumwe mukomana wandakamboshandawo naye ndiri mufudzi wake. Ndikamufonera, taifanira kusangana pataifanira kusangana. Ndokubva ndati ndimirire ndiri kusvika manje manje. Ndokwiklikai nekukasika. Zvikanzi nemukomana uya, munhu waMwari, manje manje yenyu imanje manje here chaiyo kana kuti yaJesu? Nokuti Jesu akasiya ataura kuti manje manje kare, asina nhasi asati auya. Terere vana vaMwari, kukasika kuuya kwaJesu wairevei? Uchauya rini? Chiratidzo chokuuya kwake nechekuguma kwenyika zvimwe takatozviona zvakaitika mumazuva akare, asi asati auya. Saka airevei? Takangokurawo tichizvinzwa kuchiparidzwa kuuya kwaJesu, tikatarisira kubva tiri vadiki, tikatombofunga kuti primary level hatipedzi, tikaipedza. Tikafunga kuti secondary haisviki, tikasvika form 4 tikapedza. Tikati zvimwe hatizorori, takatoroora tikaita vana, vana vakatoita vana vavo, vamwe tava nasekuru, asi Jesu haana kuuya. Saka kukasika kwake kuri papi? Ndakambotarisa zvishoma tione kuti Jesu wairevei. Vara rekuti quickly rakashandurwa quickly, pane mavara mazhinji anogona kureva quickly kana kuti kukasika mukati meBhaibheri. Rimwe racho vanyori mururimi rwechiGreek vanoriti suntoma. Iri rinoreva kuti soon, shortly kana kuti presently, zvazvino ndo zvarinoreva iro. Rimwe racho rinoreva kuti fast or quick. Iri nderekuti Grigora, rinoreva quick or fast. Kozoita rimwe ravanoti Norris, rinoreva early or soon. Pane rimwe raiwanzonyorwa nana Marko kuti Jesu akati ati nditevere, ipapo vakamutevera immediately. Vara iri rinoreva early or soon, as soon as. Ivara rinoti euthus. Bandiri kuda vara rakashanda pana 22 pavhesi ya 12. Ivara rakanzi quickly pachirungu kana kuti patranslation vanoriti touchy or tacky, whatever pronunciation yaunenge wafunga kuita. Iri vara iri Jesu akamborishandisa muna Mateo 5:25. Anoti agree with your enemy quickly, lest any time. Anokukwirira kumutemo, kurumidza kutenderana nomudzivisi wako uchiri munzira naye, nyaya isati yaenda kure. In other words, ukasakurumidza kushangazhika, ukasamusurprise nekukumbira ruregerero kana kuti nekugadzirisa nyaya, akazenga akuendesa uko kunonetsa kudzoka. Saka do it quickly. Rimwe vara aripo pana Mateo 28:7-8 rinotiro, go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. Kurumidza muende kuna na Peter uko vakatokuhunika, kuna na Thomas uko vana doubting Thomas. Saka kurumidza, kasika kuvasvikira, uvavimbise, uvataurire kuti wamuka kuvakafa. Of course taona rimwe pana 22 vhesi ya 12, but riripo futi pana 22 vhesi ya 7. Behold, I come quickly. Blessed is he that keeps the saying of the prophecy of this book. 22 vhesi ya 20. Surely I come quickly. Amen. Even so, come Lord Jesus. Vara rekuti quickly kana kuti touchy riri kurevei?
tachi rinoshandiswawo in the medical field. Vanorevei, vanogona kureva zvirwere zviri ma-emergencies, zvirwere zvakafanana abnormality of the heart rate, typically faster than the normal. Vara iri rinoreva fast and accelerated. Rinoreva medical emergencies which are a bit abnormal and need urgent attention, which is to be done to quickly mitigate and save a life before death strikes. Saka ndo ma-emergency aya ekuti ukasvika unokunonzi aiwa chiremba vane emergency, chiremba vari pakamanikana, vari kuda kukasika kuita zvinhu kusevha upenyu. Ndo vara rinoti tachi. Saka Jesu paaiti ndinokurumidza kuuya, anga asiri kureva kuti swera mangwana, anga asiri kureva kuti next week, anga asiri kuti gore rinouya, ndosaka akati kana iri nguva kana nhambo kana musi mwanakomana chaiye hatozivi, kana vatumwa havangazivi, asi baba voga. Jesu anga asiri kureva kuti ndiri kuuya next month. Jesu anga asiri kureva kuti ndiri kuuya after 2 years. Anga asigarevi kuti mukupera kwechando kana kuti musure mekunaya kwemvura. But wairevei, the word translated quickly has to do more with the nature of his coming rather than the time of his coming. It is the nature, kauiro kaachaita, kasvikiro kaachaita, kasurprisiro kaachaita vanhu pakusvika kwake, kashamisiro kazvichaita vanhu vasina kugadzirira, vanhu vasingafungiri, vanhu vasina kutarisira, vanhu vakarivara. Ipapo nekukasika quickly anosvika, nekukasika Jesu unouya. Saka vanhu vakuunika nengari yekuti chipikirwa chake vamwe vanoti hunonoka. Ndokutaura kwaPita, anoti chipikirwa ichi kubvira panguva yemadzibaba edu zvinhu zvakangodaro kufa zvanga zvakaita, asi Jesu haana kuuya. Nyaya haisi pakuti ari kuuya next month, neither haana kuvimbisa kuti achauya in our generation, haana kuvimbisa kuti achauya in our life, but akavimbisa kuti achasvika vanhu vasina kutarisira. Tiri vana vaMwari, ukaverenga 1 Thessalonians chapter 5 verse 12, Pauro anoshandisa vara iroro achida kutaura kawiro kaJesu, achitsanangura kawiro kaJesu, anoti he comes as a thief in the night. Vanhu vakatozorora vasina kugadzirira, vachiti takiya madhoo, vachiti alamu tabatidza, vachiti mikova yose yakavharika, vachiti security iripo, but like a thief in the night. Musi wavachangokangamwa kuisa chihuri, musi wavachangokangamwa kutsigira dhoo, musi wavachangokangamwa kucherechedza kuti mahwindowose akavhagwa, musi iwoyo wavachangokangamwa kusiya vavharira TV yavo zvakanaka, musi wavasina kuchengeta chikwama zvakanaka, iwoyo ndosaka vanhu vachiti kwanzi mbavha inoita kunge yanga ino mushonga, inoita kunge yafembera kuti ndatora mari mubhengi. Tatisina kutarisira, tatisina kugadzirira kutorerwa, ndobva tatorerwa. Terere vana vaMwari, Mateo 24 verse 27 inoti sokupenya kwemheni kubva kumabvazuva kusvika kumadokero. Unoona mheni ka haipenyi wakatarisira kuti ipenye. Takarivara kuchinaya zvakanaka-naka, mvura isingamboratidzi kuti kungangopenya, ndo nguva yakarwa vamwe nemheni.
vachiti haiwa pedo ndokokurosa, regani ngoti mirei apo. Iyoyo chiripo ipapo many inopainostrika. Terevana waMwari, many people who be caught unawares. Jesu achiuya. Rega tarise, what is our duty pertaining to the second coming of Christ? Kuhwerengedza here mavhesi tichicalculata kuona kuti nderipi gore chairo. There is a temptation yokuti even vana Mila kare yakavabatawo vakahwerengedza unto 2300 days vakapedzisira vadoma nezuva rokuuya kwake, kusvikira nhasi raakunzi the great disappointment, because vanga vaseta nguva. Havasi voga vakazviita, vamwe vakazviita vakasetawo yavo. Tikambou mazuva ataikurawo tikamboudzwa kuti gore ra2000 unosvika. Vamwe vakamboti 1992, vamwe vakati muCovid imomumu, but haana kuuya. Tiri vana vaMwari, chii chatofanira kuita? Kuseta here mateti, kuvata here tichiweka zviprofita. Hazvina kuipa kuweka zviprofita, zvakanaka kuti tifambirane nenguva. Asi kana pari pakuuya kwemwanakomana, be careful, chenjera, ngwarira, nokuti anoti I come quickly. You will be surprised. Ponga wakatarisira asina kuuya, ukafa wakakuunika. Saka chii chatofanira kuita? Number 1, make sure you have a personal relationship with Christ. Iva neukama na Jesu pese pauri. Be ready. Kana rufu rukakuwana, ngarukuwane uri ready. Ndavaseri kweguva hakuna mtauro, hakuna munamato. Wakafa hatendeuki, wakafa haadzoki kuna Mwari. Terevana waMwari, iva noukama na Jesu uchiri kurarama. Rangarira musiki pamazuva okurarama. Utano uchipo, upenyu uchipo, kurarama kuchipo, sadza richadlika, kubasa kuchaindika, zvose zvichagoneka. Gadzirira kuuya kwaJesu nekuti unouya sembavha. Number 2, be ready to meet him whether in season or out of season. Nguva yawakatarisira kana yawasina kutarisira, be ye ready. Iwo wakagadzirira. Number 3, go on God's errands as part of your preparatory work. Mukugadzirira kwako, batikana muneza Jesu. Kubasa kwako uchinda, bati ikoko zivisa vamwe kuti unouya asinganonoke. Prepare the world for the soon coming of Jesus. Prepare yourself for the soon coming Jesus Christ. Prepare your family for the coming of Jesus. Prepare your church for the coming of Jesus. Prepare yourself for the coming of Jesus. Chimwe chatingaita chi? Number 4, Philippians 2 verse 12. Work out your own salvation with fear and trembling. Manya gadzirira, pedzisa kuponeswa kwako nokutya nokudedera, nokuti hatizivi nguvapo Jesu achauya pasi pano. Zvimwe pamaneru usiku kana mangwanani kwazvo, atitaurira tirinde nemwenje yagadzirira kuti Jesu anozouya, tiri kumurindira iso, tikumirira nekurindira, tikumirira tichiri kukurindira. Waiting and watching, waiting
acting and watching is our duty. Zvekuti date ndirini ndezvake naBaba kudenga navatumwa havazvizivi, but chandoziva one day unouya asinganonoki. Tere vana vaMwari, chimwe chatingaiti chii? Chatingaita takamirira not to spend time entangled in civilian issues whilst time is flying past. 2 Timothy chapter 2 verse 4. Hakuno munhu unorwa papfumo unozvipinganidza namabasa upenyu huno kuti agone kufadza uyo wakakokera kuhondo. Don't entangle yourself in worldly issues. Time is flying past. Randorava mndikani kuna Job chapter 14 pa verse 1 rinoti munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashoma panyika panapa. Mazuva acho azere nokutambudzika. Unobuda seruva mai, unobuda seruva munhu, but kasike gare hachipo gare Jesu achiri munzvimbo tsvene, munhu hapachina. Saka chakakosha hakusi kuwanda kwamazuva, chakakosha hakusi kuverenga kubva pawakatangira kugamuchira Jesu, chakakosha hakusi kuverenga zvawakaitira Jesu, chakakosha hakusi kukalkuleta mari yawakaisa kutsigira basa raMwari, chakakosha hakusi kuverenga makore awasevha somutungamiri muchechi kana mudepartment, chakakosha hakusi kuverenga makore awagara muchechi wakarindira kuuya kwake, chakakosha hakusi kuverenga kuwanda kwamacamp meeting namaeffort aitwa namacongress namabible study akaitwa asi Jesu asati auya. Chakakosha kuverenga mazuva nokurindira, nokuti gare nokukasika unouya asinganonoki. Tenzi kozova reni mubudeku musha mato nono kate enzi vamwe vadzokera tenzi vate ndive henyu vazarane zvivi vashoma vakamera morufaro rwenyu mudzanyi vakarara chema nyeva muke vanoyeranga vati tenzi aswedera moyo yenyu epfute zviunu zvisongwe vese vagadzerere komuona tenze. Are you ready, my brother? Wagadzirire mdikani nekukasika sembavha achisvika tizoti ndiye Ishe wananga ndakamirira, tichamuchingamidza mumakore. Ngatinyengetere pamwe chete. Baba wari kudenga tokutendai muzita raKristu Jesu, nokuti chipikirwa ichi ndechekare ichi, ende unouya hamungarevi nhema imwe Mwari. Far be it from you that you cannot lie. Thank you for the promise that you are coming again. Tinokumbira Mwari wedu, pamunouya ipapo pacho, pamuchasvikira ipapo, ini nehama dzangu idzi
tinge takagadzirira kuuya kwenyu, whether in this life or we will be dead, but we want to prepare. Help us to stand even the wiles of the devil, so that kana Ishe wedu muchisvika muwane tiri varanda vakagadzirira, muzotiwo well done good and faithful servant. Ndo munamato wedu muzita raJesu nokusingaperi, amen. Mwari vakukomborerei, vakuropafadzei nokusingaperi, amen. Ndamirira Jesu kundichingamidza kumusha wake wekudenga, nguo chena nemaremba nezviremba wakaenda kukatirira. Ndamirira Jesu ndakomerera, ndinoda kufamba munyika yoyedza nevana vaMwari wedu, nekoyemba apote tafamba weruponeso rwa Jesu. Peanima koreseticha sopinda komusha Yesu wakadzidza kunyika yakanaka tichazorora komusha waJesu kudenga. Apo tinoenda pasipo, asimuponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo. Arikuuya nekukasika, Jesuje arikudzoka, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuwa ekare apo vanorara, vafambi vakafa naKristu, vachazarurwazve vanhu vanomuka, vachapona pamwe naJesu. Arikuuya nekukasika, Jesuzve arikudzoka, nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa, vaponesi vachabva pasi rese, vanamate mambo wedenga. Arikuuya nekukasika, Jesuzve arikudzoka,
Yesu je alikutoka ni wafadhili wake wachazotora hapo Yesu uya. Haleluya, amen, je haleluya, dekudawira titashika na matasinjira kufaradakara tofeka birie kudenga dekukasika Yesu je alikutoka de wafadhili wake wachazotora